Izvo zvimhasungata izvo zvaMunangagwa naiye Munangagwa wacho handiri kunzwa. E, ukatarira kubvira kare nyika ino chatongwa chaiko chaiko naVaMugabe. E, pakatangwa kutaugwa nyaya dzekufa kwavanhu muparliament takanga tichatokura asi ukatarira kuti zvaingonzi igarwe kureva kuti iri zunhu iri rakangopinda rine mweya wakaipa hameno kubva kwarakabva kuti rakatouya rine nyaya iyoyo mumwoyo maro rikatoshandisa mukana iyoyo kuti ndikangokwanisa kupinda chete ipapapa right uchiziva kuti ndinosara ndichitonga nyika because wakanga akatobata pfumo akavige bakatwa mukati memwoyo wake saka ndozvaita kuti nhasi apedze vanhu kubvira kunana vaMujuru nemamwe makomuredzi ese akafa Ndiye waiasasena vanhu uyu mudhara uyu. Unosvodesa mudhara uyu. Haatombokodzeri kuti atungamire nyika. Akutungamira haatungamiri sezvo chero iye uchihwa achitaura achizviti tichingotonga mutongi nemuurayi wavanhu vasina mhosva nekuti munhu unotonga kana apedza kutonga unouraya neusina mhosva nokuti muroyi chai chaiye haamiriri kutadzirwa sezvatinoziva isu pachikaranga chedu. He is an advantage taker mudhara uyu. Handizivi kuti nemakuriro aaita tinoziva isu kuti ukaona munhu akura kana akanga achaita mabasa akashata kare kwake nekuda kwekukura unochinja ndosaka uchiwa vamwe vachiti haike zvino ndakura kureva kuti kana munhu akura nefungwa dzinoshanduka kuva munhu mukuru zvino iri benzi iri rakauya zvakashata handizi kuti vakaritendera sei kuti risvike pariri apa Tingadai dekwa kune vaprofita vanovona chaivo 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 vakagara vadotaura nezvaro kare kuti iri zunhu iri ngaribvisiwe mumbudzi nekuti ibere. Handi waona? Unotora zvinhu zvose zvenyika, upfumi hwose hwenyika achipa hama dzake, achipa vana vake, achipa shamwari dzake naiye achitora mukana wokuba nokuti zvunhu izvi raizvishuva kubva pachatongwa naVaMugabe. Handifungi kuti ndere muno muZimbabwe ini nokuti vupfumi hwenyika hunofanirwa kuenda kupovho ichibhenefita kubva muupfumi hwenyika. Ndo paunohwa iroyo uchiti kwai nyika inovakwa nevene vayo. Saka nyika yovakwa nevene vayo vapi? Saka mungatora vanhu vari kumusha here kuruzevha kumuti kwai huyai muzovaka nyika? Vanoivaka nei? Vanei iyo vachishaiwa kana dhora chairo chairo rokutengera mwana penzera? Saka unoti kwai nyika inovakwa nevana vayo. Iwowo wakabata upfumi hwenyika ndiwo uri kutora uchinoinvesta kunze kwenyika. Handiti uri kuona Kulande? Munhu uyu idictator here? Hakuna munhu wakaita seuyu munhu uyu. Nguva shoma shoma iyoyi watokonewa. Watokonewa. Watokonewa kuvanza ubenzi hwaanahwo. Watokonewa kutohuvanza zveapa. Because ukaona watonga temu yekutanga chaiyo chaiyo vanhu vototoona ah kwete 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 asumukai henyu mukuru. Kureva kuti haukodzeri. Harina kudzidza zimunhu iri. Vanhu havaingopuhwa madhigirii nemadiploma aya ekutengera aya ekungonzi ndigadzirire. Kwete kuti kudzidza chaiko chaiko. Chero ukahwa matauriro arinoita chirungu charo unotoona kuti haa apa hachimo apa. Hachitorimo zvachose. Hapana kana chikoro paya. Andiona. Upfumi hwenyika ino hunoendepi kana wakazvitarira vokule ndiwe? Hunoshandei upfumi hwenyika? Huri kupiwa ani? Hama nevana dzake ndo vari kungodya upfumi hwenyika uhu. Ndosaka iwe uchiona kuti e, rava kutora vana varo ava richivaisa pamusoro. Richivapa zvigaro zvemupariamendi zvikuru zviya zvinobata ushe kuti kana ngwe mukada kusumudza musoro mume muchiziva kuti a ah, munhu uripo pamusoro uyu zvari hama yarozve ndo mwana waro zve benzi riri iro rizi benzi iri. Ndivo vanhu ivava vari kuiswa nehama dzake nevakarahwa vake nevakwasha varo, ndo variri kuisa rizi munhu iri. Harinotorina kana mwoyo nenyika nevanhu venyika chaiko chaiko. Unoshaya kuti mweya wari nawo wakabva kupi. Ko unoona kuti ufumi hwacho ukatarira chero kubva eh, vaMugabe chaivo chaivo varipo, isu ufumi hwenyika taingohuhwa isu, asi zvataingoona zvekungoti ah, kwazvimba, ah, kuMashonaland East, ah, kupi kuMashonaland Central, ndokwataingohwa kuti ndokuri kuitiwa mapurogiramu anoitiwa anoita kuti vanhu vararame zviri nani nechii chii chichi. Dzimwe nzvimbo dzose hatina kana yatakambohwa. Ini kwangu kwandobva ini kuMasvingo kunoku kwaChivi, handina kana kumboona rinohi benzi rakambouya richiti hatimboitawo purogiramu yakati kana kuti tiitewo tiitewo zvimapurojekiti zvekuti chii chii kuitira kuti vanhu vawane chi vawane chinoita kuti vararame mumaruzevha. Mumaruzevha muri kutamburwa kuli, handi muri kutamburwa kwete zvekumbotamba zviya zvi, handi uri kuona. So iye manje paakapinda uyu wakuisa kwake kuGweru uku kwaanobva uku ndokwake, kwete zvarainyepa zibenzi iri richiti kwa hee rinobva kwaChivi, nekuti unoziva kuti kwaChivi ndokuna naShumba, nekuti vana Chivi ndo vana Shumba ka, anozviziva ka. So iye oti kwai ndobva kwaChivi nenyaya yepopulation iri muna Chivi. Chivi yakatakura zvinorema panyaya yepopulation, saka unoda kuti abate population yevanhu ivavo. Plus unoona kuti haa, vanhu variko vakangodzungaira dzungaira, ndo vanhu vanonyanya kurovana nekuurayana kavari kwana Chivi kunana Zaka uku nenyaya dzepolitics, vachitogwera Zanu, togwera Zanu, togwera Zanu. Inyaya dzekusafunga idzodzo. So ukatarira kuti vanhu vanofanirwa kuti vachangamuke, vaonere kuti aiwazve, ko isu kuti tirarame tingararama sei? Hongu, tiri kushandiswa seweapon yekuti tivatsigire kuti tivhote, but kana tavhota, tapedza kuvhota, vanhu ava hatichavavoni ava, hatichazivi nekwavanoinda, hatina kana mibvunzo kana sei pamusoro pekuti tavavhotera, vodya dzavo dzimari. Vanomboziva here kuti vashandi vedu vanhu ava? Saka zvino kana mushandi odyira mbudzi kumafuro, dzimwe achitengesa, dzimwe achikama mukaka mombe achitengesa mukaka, isu tati takuti uri mushandi wedu, chinda unotifudzira zvipfuwo zvedu, handiti? Iwe hauchadzoki nemukaka, hauchadzoki nemombe dzakakwana, saka une uchizviti uri ani? Watodero takuti aiwa, iwo zvinhu zvedu hazvisi zvakashota, mbudzi hapana dzimwe apa, ko ng'ombe mukaka waindepi, ko chii, dzimwe ng'ombe dzakashota dzaindepi? Wakubata pfumo, wakuda kuti baya, wautitsvagira mamonya, wakuda kuti haira mamonya. But vanhu vari kuhaiwa vacho ivavo vari kuda kuita semamonya ndo vanhu vaari kudya navo ufumi hwenyika. Mupengo uyu, handiri kuzwisisa. Saka unonyatsoona kuti hatina kwatiri kubva, hakutina kwatiri kuenda. Saka unoona kuti kana akatobva munhu uyu kawo, zvingatobetsera kunyange zvirema, mapofu nenherera, zvino vanogona kubetsereka vanhu ivavo. Hakumbozoshayikwi kuti pane apinda unofanirwa kutopinda achiona kuti aiwa, zvinhu zvaikonekamwa nebere iri ndezvipi, uye kukara kwaraita raidya mbudzi yose kusvika rapedza riri roga. Saka unopinda unonyatsoona kuti aiwa, rega ndigovanewo neumwe neuyo neuyo neuyo, rega nditarisewo nherera idzo, ko mapofu ari kurarama sei, iyo vari kudya vachipfachura. Uri kuzviwinzisa kuliandi, right? Tadero unoona kuti uvoti kwai nyika inovakwa nevenayo, but ndicho vari kutora mari dzacho idzodzo dzose, mari dzematogeti vari kumbanya, mari dzemitero yese vari kumbanya, vari kunoinvesta kuzhe kwenyika vachivaka midhuri inotyisa. Handinoona sezviya zvakatombozobuda paya pakazobuda zviya zvaMugabe paya, anoona ndo zvavari kuita. But kuti vagadzirise macorrections kuti ah, mukuru wakanga aripo wakanga achikanya pakati, mukuru wakanga aripo wakanga achikanya pakati. Isu saka hatichigadzirisa takadai. Ukapona dofo rino dofo rinoita corrections, iwe uchikopera woita wokonewa corrections futi. Ndozvakafanana nerizi dictator iri. Uri kuwanza chihure. Chihure achitengera mahure ake dzimota nedzimba nechii. Munhu uya wahura wainda mbiri uya. Ukaona vanhu vechikadzi ava vobuda kuti shuwa munhu uyu wakandishandisa zvoita mukadzi uya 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 wakazoenda kuAustralia uya uya. Ah, ndakagwadziwa mani. Achishandisiwa nevanhu vekwaMunangagwa ivava. Vachimuita vachimuita bere ravo kumuita chisex toy chavo vose mukoma nemunun'una. Zvinhu zvakashata sei ende vufende hwakadii ihwohwo hwokuti munhu wakadero ungakodzera here kutungamira vanhu? Munhu unotora vana vavanhu achivata navo achiita achivaitisa zvaanoda achivapa zvigwere. Zvinoita here nhai Kullian chero uri iwevo chero ndiwevo? Saka vanhu ngavabvise fiye mumwoyo yavo, ngavasatya. Nokuti kutya kwatinoita vanhu vamazuva ano ini zvondikona hako iwe. Unoziva kuti e, dei kuchinzi nyika isati yatogwa panguva yatiri ino kuvarungu nevanhu vatinavo nguva ino iyi, handifungi kuti nyika yaimbotogwa inini kuvarungu ini. Nematyira anoita vanhu vemukore uno ava, chiiko chinombodero mazeperi? Chii chiri chanyanya kuti vanhu vanyanye kutetera nyama dzavo kudero? Ko vana vedu vanozodika tikasasunungura nyika yedu isu tomene? Hatifire nyika yedu, titore nyika yedu kune riri dununu iri risina zvariri kuziva, riri kushandisiwa nevanhu vari kuba vakarikomberedza, vari kuba ufumi hwenyika, vari kutora zvunhu vachiendesa kune dzimwe nyika vachinoinvesta ikoko. Zvobetserei? Toramba takanyarara tongoti kwai hee kutungana kwezhou, saka regai dzitungane. Unoziva kuti kutungana kwadziri kuita dziri kudokanganisa here utano hwako iwe? Nokuti dziri kusumudza guruva, dziri kuuraya land yatinofanira kuti tizorarama navana vedu dzichitungana kudero. Saka hatibetserei zhou imwe yacho isiri kawadhi yaitoona kuti yangozotungwa tungwavo yanga yangangozvimiriravo kati ichingozvifuriravo iri dununu ndo rava richida richivhiringa, tobetseravo ipi iyoyo? Handiti uno ikeno tiri kurarama ti sechimiso charakaita richida kuvhotegwa paya, ee zvikoro zvichapindwa mahara, ee zvipatara mucharapiwa mahara, ee chakazoti ndichakuitirai zvakati. Asi ukatarira izvezvi zvazvakaita nyika inohlisa, inobhowa kurarama, inotosemesa because zvikoro zvacho zviri kudhura. Kuzvikoro kwacho hakuna mabhuku, anoona maticha acho haasi kuhora. Ivo vakadzidza vacho vaiuya achigraduatesa achibata musoro achidini achivapfekedza magauni vose vavo haafungi, harifungi iri dacha iri kuti vanhu vose ava vandiri kugraduatesa ava kana vabva pano vapedza vava nemapepa avo macertificate avo vava navo ndinonovaisepi semhuri yangu. Iwe uri kunomutsa kambani kuDubai, saka uri kuvaendesa ikoko here kuDubai kuti vanoshanda? Uri kuvaendesa kupi vanhu ava? Ikeno ukatarira kuti makambani mazhinji akavhara, vana CAC makambani mazihombe ekuti yaita kuramba vashandi vaiswa kuma1000 chakuti iri muno iri muMasvingo iyi ikeno iri kutambirwa namakora, muri kugara nyoka dzinotyisa muCAC, yakavhara kare. Ndinoona njanji chai chai railway line, vana ava mazuva ano vakatanga kuzvagwa panguva yakazobva vana Mugabe kusvika nanhasi, ukamuudza kuti chitima chakadii hachizivi. Unotoona zvekuChina zvepamovie zviya zvavanoona vona naDubai zvichibuda pamafirimu zviya zviya, ndopaanozivira chitima. Yakaendepi mari yerailways? Zvakahiwa nani zvinhu zvose izvozvo? Unoti mari dzose dzinana Chivhayo dzavari kutambisa dziya dziya, riyavo rimwe riya dutununu riya rinoye Chivhayo riya, mari dzaro handingati mari dzaro, mari dzenyika dziya dzaari kuba dziya dziya, dei vaigadzira railway, dei pasina zvitima zvinotakura here vanhu kana zvinotakura magudzo achiuya achienda kunana Gweru, Kwekwe, kunana Harare, Mutare, kunoku zvichidzira zasi kunana Beitbridge, paishaikwa zvitima zvaitakura magudzo. Zvaishaikwa zvonhu izvozvo. But kungosipanda mari nenyaya yekuti yakaenda mapudzi akawira pasina hari. Akawira pasina hari mapudzi. Hapana zvozikamwa kana madzegwa madzegwa aigwa chaiwo chaiwo hapana zvozikamwa. Mazisoro angoita mazigunduve. Hapana zvezvimbozikamwa. Dei vaivhura mabasa vachiti havanhu vakadzidza vaya vane mabasa avo avanoziva tavhurawo industry kana tavhura chakati e, chii chii ikeno zvikoro zvakatarangana vari kuinda vana vari kufamba 10 kilometers mumaruzevha kuenda kusekondari 10 15 kilometers mwana achidzoka kuchikoro kudai kana achisvika chikoro unosvika wotsumwaira wovata unenge anyara kuneta nekufamba apa une achibva kumba 4 o'clock mwana ari kumuka ari kubva pamba achinoda unobata 7 o'clock kuchikoro saka kuti kwai takasununguka isu nyika yedu iri right rekai president aripo zvobetserei chii chatei tichiita riya benzi riya rimwe rinongowawata riya riya zana rekuhugwa riya riya richingoti kwa hee ndofira munangagwa ndofira munangagwa unofira munangagwa chii iwe mhwa iwe unofira munangagwa pakuti kudii iwe unoda kuti adini iwe uri kukambena kuti upiwewo mari nachivhayo here iwe ndozvauri kukambenera kaiwe Kana kuti unoda kuti ugodii ugonzi naMnangagwa wava minista here sezvaari kungoita zvekungoti unongotora waada oisa apa achivharidzira kuti asabva pachigaro. Paye mucharutsa vakomana. Iyewe tichakubata iwe iwe benzi iwe musoro wakazvimba seuyu sezisoro sezivhoko iroro tokubata mira uone usafunga kuti zvinogoramba zvakadai ka tokubata nyaya yako tinayo tida kuvhunza kuti zvawakanga uchitaura wakanga uchizviona pai iwe uye uchiti unofira munangagwa kuti arambe ari pachigaro chani chaanogara tisu takamuisa tisu tinomubvisa uri kunzwa iwe dofo iwe tisu tinoita zvatinoda nenyika makati, makati nyika inovakwa nevene tisu vene vayo munangagwa harisi remuno iri zibenzi rakabva kunana zambia ku hameno kumusha kwaro uko ukamboona zita rinodi rinoti munangagwa ina ina mn ndiii zita rechirudzi chipi ichocho hakuna shona yakadero isu tisu mashona isu tisu tiri vakaranga tisu iye unobva kwachivi kupi isu tobva kwachivi hatimuzivi isu hakuna kana kana history yemusha wavo kwachivi kana tse hakuna hatikuzivi unobva kwachivi kupi iwe mbwa iwe hatitokuzivi isu get away usada kunyengedzera vanhu uchiti kwai he ndiri mwana wamuzimbabwe hausi muzimbabweni dei wakanga uri muzimbabweni usina mweya wese waunawo hausamboita mweya wese waunawo nekuti huori hwako hwanyanyisa kumagovernment institutes kumainstitution egovernment huori chete hakuna kana institution yegovernment iri kuraniwa zviri normal hakuna vari kungokora mari vazhinji vacho vanongokora mari havana zvavari kushanda vanenge vakangogara mumaofisi vachingodya mari dzichingovuya vachidya mari but basa ravo charo charo havasi kuriita havasi kuriita kana kana imwe chaichaichine government iri kushanda basa rayo hakuna vananasa basa ravo charo charo havarizivi hwangu wavo chete vari kungodya mari hapana zvavari kushanda ukabvunza kuti nasa muri kushanda chii tipe mapepa ebasa ramakaita this year havana kana tse masitupeti vakatotora advantage yero rebonga iri ndo advantage yavakatora vana labor vari kuita nezvechii ikeno labor yacho uno achiti mukuru wayo uno achitora hama dzake ndo dzaanopinza mababasa mukuru wekulabor saka isu tisina tisiri hama dzako toshanda paizvo toshanda pai tonochera nyoka tichidya kumasango uko haupindi basa kulabor uku kunakikiri kuma vanomirira vashandi kunakikiri uku kana usina hama iripo saka tinga tinga ingava nyika yakadero here Ikeno vari kunakikira vari kudzima magetsi vana mbwa vopa uyu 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 kuti kwai yee ndiwo woita zvemasola nechii chii nemabhatiri vodzima magetsi kuti kuti isu titenge masola avo isu tichidhirira zvibhorani zvavo tichivapa mari. Mvura yonetsa munyika, magetsi hakuna, mvura hakuchina, itapambiwa ichibva kumadhamu. Moshaiwa mvura, moti todirisa chibhorani, motoisa masola, matovasimudzira bhizinesi ravo. Handiri kuona uori hwazva hwacho, mafambisiro avana huita ibhizinesi ravo. Magetsi ofuchi muZimbabwe hatishaya, hatingashayiwe magetsi isu, hatingamboshayiwe magetsi. Kureva kuti iye mutungamiri chaichaiwo wokuzesa, mukuru mukuru chaichaiwo wokuzesa, ari kudya nevanhu ava vane rimwe nevanhu ivava. Ikeno ukataura kuti miti yopera, miti chaichai yopera, forestry haina zvairi kushanda, haina kana tse, haina zvairi kushanda. Ndo imwe ine mazi vanhu ane uori ari kungodya mari, akangogara kungoti bvu. Miti iri kupera, masango ari kutsva, havana kana chavari kushanda vanhu ivava veforestry commissioner. Vari kuita chii nezvechii? Vanhu vari kurima munzizi, panofamba nemvura chaipo chaipo chaipo. Munhu unoona munhu achitorima imomo, but vane vachipfuura nepo vachizviona. So pasina kana makore 2 unoona pana negwizi kana rimwe zigoronga rekuti zvokwadi unoshaa kuti ringavharika nei goronga rakadero, but varipo ndo vanoona nezvemasango. But kana basa kana uwe kunzi pane munhu wakasungwa nevanhu veforestry kamwe pagore chapo, unoona mushaya kuti gore rino makasungwa vanhu vangani. Havana kana munhu vakambosunga mhuka idzi, andiri kuona. But ukapinda mumasango imomo, ukatarisa, ukafamba so, unoona nyika yakavora, haichina kana chunhu, angova makoronga namakoronga, vanhu vachingochera pavanoda, vachirima munzizi, vachiita everything zvavanoda. Miti iri kutemwa, magetsi hakuna. Saka torara nyika ingaita nyika iyoyo kene wemakambani? Ukatarira makambani akavhara, makambani mazhinji. Ndosaka uchiona kuti vanhu vari kutiza vachienda kuzhe kwenyika uko kunopotera, kuti nzara ndoikunda nei? Pasi pacho hapasi kurimika, ivhu racho harichina chikafu, fertilizer yacho haiwanikwi. Vanogova fertilizer yacho nechibagwe chacho chinopuhwa vanhu chiya chiya chinonzi chesocial welfare nechichichi, vari kuita uori futi, vari kutigovera zvinhu zvacho izvozvo kumaruzevha uko. Zvizhinji vosara nazvo, voendesa kumashopu kwavo. Hatichadi zvinhu zvevuori isu, ngadzibve muhamhani idzi, ngadzibve. Ah, torarama tichiita zvokudii ikeno? Tiri kumbunyikidzwa mumakambani, kumbunyikidzwa nenyaya yekuti hauna kwauri kuenda, hauna kwakuti chero ukaona kuti, ah, panapa zvokwadi panapa hapachaiti, unoende, unogoendepi? Zvimakambani zviri kurana zvishoma shoma. Saka nenyaya yekuti hakuna kwatinoenda, zviri kushandisa mukana uyoyo wekutimbunyikidza, kutiita vanhu vavo vavanoda. Ndosaka uchiona kuti makambani mazhinji haasi kuda kuti uyu mudhara futi abve pachigaro, nenyaya yekuti time inoita mumwe munhu, inoita mumwe munhu inonetsa nyika nenyaya dzeurombo, ndo panoita vamwe vanhu mari. Saka how come kuti nyika ingabudirira chinzi kwai munhu mushandi unoshanda mari isingagwani, haagoni kutenga kanyangwe bhara chairo chairo? School fees dzevana hatisi kudziafoda, but tee tichimama mumabasa umu, tichishanda zviri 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 very rough, uchipuwa zvimari zvima $200, zvima 250, ukazvisiya wogoendepi nhai Kulliant? Hakuna kwekuenda. Saka unoona kuti hakana, rega nditongohadhira ndiri pano, kufa kana kurarama, rega nditongohadhira. Hanona zvinhu zvinonetsa nyika, but dei kwako kune vanhu chaivo chaivo vane makambani anomirira vashandi, saka zvakaita vana NASA nemamwe makambani anomirira vashandi akangogara munyika muno machingodya mari, dei zvinhu zviri nani. Andiriona unova uchinzi vanhu vakawandisa munyika, muka vasingadi basa, ibva uinde, panouya umwe. Anoona saka hatina kwazvinoinda. Ndosaka kuti mamwe mawar vet, they are very stupid. Fanika riya rine meso akatarirana riya, moritianiko riya? Ndo rinonzi kwayani, mahiya, rine meso akafuratirana iri. Stupid, harizivi charakaendera kuhondo riya, benzi riya. Haritozivi kuti kuhondo rakaenda kunogwira chii, nenyaya yekuti iro riri patebhuru riri kudya richifufu, richachachanha nyama nevana varo. Saka haritombofungi kuti kune vamwe vanhu vari kuruzevha vari kutambura, vamwe vari kuvata mumabhiriji mumatauni, vamwe vari kurobhiwa, vamwe vachirepewa, nenyaya yekuti ivo ndo vari kudya pachavo. Vana duzvi ava, handiri kuona. Saka toendepi senyika? Saka Comrade Geza ka, pamberi navo, pamberi navo Comrade Geza, pamberi navo. Hatifangi kutombotya kana kuti chii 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 zviya zviya. Pamberi navo Comrade Geza, vachiwenga, pamberi navo, pamberi naNyoka yemabhunu. Asatombomira zvavo kuti pamaupdates tete tichitomada, because tete kuziva kuti zvinhu zviri kufamba sei munyika yedu. Ivavo vakatosungwa vokavo, haa, Mwari ngaavachengete, ende midzimu chaichaiyo yenyika inoka ngaivaropafadze vanhu ivavo vakatosungwa ivavo, nekuti zvinhu hazvina kutomira zvakanaka. Vakatogwira rusununguko gwedu isu nemawandiro avakaita voka. Ihistory yeZimbabwe iyo, ihistory yeZimbabwe. Kukambosungwa vanhu vakawanda kudero munyika ino yeZimbabwe, vakawanda kusvika kuma95, kuma100 uko. Vasungwa nani? Vachisungigwei? Judiciary yedu yakadhakwa, ndeyaMnangagwa iyi. Haisi, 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 haisi yenyika iyi. Inofanirwa kubva yese because iri kushandisiwa nomunhu, haisi yenyika. Hatingati kwai tine judiciary, tine utongi hwauri hwejekerere munyika medu isu, nenyaya yekuti vakangoisungai munhu uyu, vanongomusunga zvokuti iwe uzive kuti ndasungigwika kuti chii chichi kunongoi wapikisa. Iye munhu angabva unonyora bumbiro remutemo ari woga saniko? Plus ivo vanhu vakamukomberedza vanonyora bumbiro remutemo vachiti vanonyorera ani? Mitemo yavo yekuda kuvhundusira vanhu. Saka vanongoti hatizvoni, topenga izvo. Takasvonura, asi kuti kwokuti tizvitaure hatina. Vanhu vazhinji vari munyika yose, pasi rose, vane zvekutaura zvakawandisa, asi kuti vozvitaurira pai, kana kuti vozviudzani, hapana, nenyaya yekuti vamwe vacho havana malinki kana kuti magroups ekuti anoitwa zvemisangano sezvezvi zvideta. Tine gurupu raNyoka yemabhunu. There are very much mawords anoda kuexpresswa kunyika yedu kuti vanhu vangware, but nyaya yekuti hatina kuti toziva kuti tinonga kunani. Dei taidoziva gurupu rina Nyoka yemabhunu, ndaitorida gurupu iroro. Tikandi zvinhu zvofanirwa kuti zviitigwe nyika neutungamiriri hwatinoda sehuripo huri kuda kuuya. Ndo zvatiri kuda izvozvo. Vabereki vedu vakagwira hondo izvo, vakagwa hondo, vakagwira nyika ino, vakatofa. Vanhu vazhinji munyika ino havazivi vana mababa avo. Ukatarira vakasvagwa munguva, vakasvagwa munguva yehondo, vaingosara vozvagwa vana baba votomanyirana nepfuti vachiinda vachibva nemabhunu, handinonoona. But mumwe munhu unoti kwai e tisu takata kuti nyika isununguke, saka toita zvatinoda nayo. Iwe, kana baba vangu vakabva kana hondo, ininika neniwo nditori mucomrade. Uri kuzvinzwa here wemahiya iwe? Dofo meso akatarira meso amai. Takadogwa nyika because inini baba vangu havana chavakaona. Iwe uri kudya ipapa patebhuru yemukuru ipapapo, uchipusisa nyika iwe nezvimukasungata zvimwe zvakakukomberedzai zvose izvo zvimukasungata. Get away, pasi nemi. Hatidi kana kuwa nezvenyimi. Nonsense, bullshit.